Mauto is in the building, Zimbabwe. Manje tokuzia tempo man. Manje watangisa mawani. Yasa be. Chapa chapitirwa ni Mauto. Easy. Ndazwa muchitaura patimune kaka message ndabva ndauya kuti andiudze ega message handidi kutaura taura tumalanguage ini ndogocha madofo kunge masoseti nekuti haana kubatika kugomba basa rekunyaudza vanhu nini ndiri kumba kuredhiyo ndikati mira ndisvike ipapo kakati pano pari kudiwa yeupu ona ngale wenyu ndomisa kumusherufu muchangaona pakudiwa yeupu chitonobvunza ngoma wangu futi yeumu anokuchuna pakudiwa yeupu ona ngale wenyu ndomisa musherufu muchangaona pakudiwa yeupu chinonobvunza ngoma wangu wepagaufu anokuchuna watano mvura neowiri azvinzwanani ini musherufu wangu ini nandikwane ini shoti rega nditi ukwane ndinenge bofu zvakadai ini handione kunoti inopedzera takapfuura chilebho chekudzidzira kuti ndinayo ndinotongopedzera madofo akawanda anodzidzira hapana musoja anopfeka jini ava ndeveluzi havana wini vaudzembirisanika Mr. Beni pano inomusiya amubeni mberi ndakunge chicken ini mberi ndakunge bakers ini mberi ndakuvhura makantini mberi ndakunge Mr. Green chinzwa ndakosora ndaisa kofu ndakapfeka jini nekuti ini ndiri paofu chinzwa handizobvuta nemanofu chinzwa unze maupesusutirira hafu nekuti 6 manzi ndiri patraining ndakatodzidzira chibasa chesiling zvenyu zvekuimba zvakaora mauto auya mangoma anotyora usataure zvekuda kundityora tumangoma twako twawakanyora pakuda zvitonondionesa hora apa muhomwe muna kana yakodhora apa mera usanimhanyire ingwa ndiri kukusiya uchivaimbira paiko zvinomira ndokuitira bira mupano wangu handite zvekukutaimira handinyori handina nguva yekutambisa ndongonzwa ridhimu zvibhakera ndotoriputisa vaigara kumapurazi ndakavatambisa ndiri mboma saka iwewe nini ndokuzvimbisa inini ndonzi kona ngale kuri kuchoma ndinenge shata wale vaudze kuti mana mina ngivhale ndikona lapa saka mana ngihlale murizeuya ari kutamisa mari murizveriunasi ari kutamisa mari dai zvake aendesa kuchechi kuna mwari pane kupa uyo mupana kafanana taivamira iwa uzi militari ndakurera ngoma ndiri legendari chiona futi ndasiyana nanatari kajini kako kawakanhonga kundari timu remauto tinoisa mudhifenda pima yawakapiwa aisisina venda uri kachimoko unenge lavenda ndiriseti nemangoma nina ndipe ndakabhenda ndinomiririra vanhu mirira pipo ndakakuudza ndovhura muromo hipo handijume ngoma mukuru yechichipo kuti ndowahwina ndonzi handipo malyrics ako echitsvaga hauzive kunogara mudhara kwaga una smart rakopota una swaga pano ndazoona kuti shitoretarisauona zvinobhabhalanjobo ndinenge ndakabecheza pedzere kana tikupedzere usaite noizi kubatika kugomba natoona wakasvina hauna kubatika kugomba hauna kubatika ndakudzima training baba misa mauto training baba 6 months ikiwa ate tiza ate bantu tiza chijos salama